Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Mufaro wedu kusangana manheru anhasi patinenge tichipanana maupdates ekuti urongwa hwedu hwakamira sei nevatsigiri vaComrade Nyoka yeMabhunu, tichiva update havo kuti comrade wavo vakamirawo sei. Right, regai titange kuupdatana kuvatsigiri vaComrade Nyoka yeMabhunu vanoteerera meseji yekuyambuka kuenda kuZimbabwe itsva. Aiwa, comrade thus takonfirmazve wakwanisa kutaura navo vatiti aiwa comrade vanofara chaizvo, vari kunzwa kudzirwa because kwavari kwavakachengetedza kwaane hamawo dzepedyo mustruggle dzaakupota dzichisanganawo navo vachikurukura, saka zviri kuvarerukira izvozvo, so vakonfirma kuti vari kufara nazvo. Then in terms of security wise hapana chachinja kubva paupdate yatapfuura. Zvikananda zvavanga vachitraya kuedza, security iri kutraya kuramba ichibloka. Hatina more attempts dzatati tanzwa izvezvi. Then paperwork towards the court, mapepa todaira kuti ari kufambirwa zvakanaka zvakajeka. Kwaakumirira zuva rekupinda mukoti kuti zvinhu zvedu zviendeke. Machallenges atingasangana nawo ndeekunga Zvigananda zviine dzimwe nzira zvadzatsvaga dzekuita chioko muhomwe sezvavakamboita, kuita mushandira pamwe neembassy kubika zvitupa, kubika mapepa. I don't know kuti how stupid are they kuti system yese mungabika chitupa kusvika kuembassy vanenge vachifambira zvemutemo ponzi chitupa chatinoziva ndechabikwa. Face yaComrade Nyoka yeMabhunu, zita ndiroro, date of birth regore rambuya nehanda. So isisi tiri kuimba kuti comrade wavari kutsvaga akatengesa stand ndewe chitupa chavakabika ichocho, kwete comrade watinawo isiso watiri kutaura nawo Comrade Nyoka yeMabhunu. Right, maadmin vari kufambira nyaya dzedemonstration yemusi wa8 May vari kutiti zvinhu zvese zvaa in place, mapepa ese anodiwa are in place. Then kune nzvimbo dzichapiwa transport, vachatizivisa kuti transport ichanga yakamira sei yekuenda kuembassy, tinoungana sei, tinosangana sei. Kana vati vanhu vachazvifambira kusvika, tichataurirwa nguva dzekusvika paembassy yekuPretoria kuSouth Africa, kwatiri kunoita demonstration musi wa8 kuratidza kutsutsumwa neuori hwavari kuita. Then vari kuita admin vachatipa nhungamiro yekuti tichafamba sei, asi for now vari kutiti gadziriro dzavo dziri kufamba zvakanaka. Kubatana kwavo nemamwe mapolitical parties, message iri kunzi yasvika, matsamba anyorwa kumapolitical parties ese ari kuzikanwa muSouth Africa. Zvaakumapolitical parties kuti vachatsigira nekuvapo here pademonstration kana kuti nekuvhura ziso kuona kuti chii chichanga chichiitika kukoti, nekuteerera nyaya yekubikwa kwemapepa kuri kuitwa neEmbassy of Zimbabwe neZvigananda. So ndo mamwe maupdates atanga tichipiwa nemaadministrators. Then isisu tiri kuti chii? Tiri kuti message iri kubva kuna Comrade Nyoka yeMabhunu iri kuti vanhu ngavarambe vakashinga, vanhu ngavarambe vakabatana semhuri yeZimbabwe. Hatisi kudzoka kumashure.
tiri kunzwa kuti kune vamwe vari kuti varikuda kubva kunana UK, ndofunga mazuva avo ekuvhakacha wanga asvika akati no, tinoda kusvikira kuSouth Africa tiende kudemonstration nevamwe kunoratidza kutsutsumwa kwedu. Ivavavo tiri kufara nemamessages atiri kupiwa kuti muri kubatana nesu. Shuwa ngatibatanei mozopfuurira nerwendo rwenyu moenda kumusha kunoonana nehama neshamwari. Takwanisa kuprotecta comrade Nyoka Yemabhunu. Vazhinji havasi kunzwisisa kuti ukama hwedu naComrade Nyoka Yemabhunu semaZimbabweans huri papi. Ukama hwedu naComrade Nyoka Yemabhunu ndewekuti we don't want nhungamiro kana kuti precedence yekuti zvigananda zvinogadzira a pathway kana kucreata a loophole yekuabusa whoever apotera kunze kwenyika achitiza kuurayiwa nekupondwa nezvigananda, nekuti havadi vanhu vanovatsiura kuba neumbavha. Saka we don't want to set precedence of a repetitive issue of abuse of law through the influence of money provided by Zvigananda. We need to reaffirm all Zimbabweans and everyone that the law will remain supreme more than money. Mari yeropa yavanenge vachiba vachitraya kuda kubraiba vanhu tiri kuti haina simba kudarika mutemo. So demonstration iri kuitwa kuPretoria ndeyekuyeuchidza embassy yeZimbabwe kuti remekedzai mutemo wewanhu, mutemo wakagadzirwa nevanhu, mutemo wenyika dzese. Haikona kuremekedza mari. Kuembassy ndo kune vanhu vanohora in foreign currency kudarika vanhu vari kuZimbabwe, but hatizivi kuti sei vari kuita hori hwekuda kuramba vachitsikirira vana vekuZimbabwe vacho. Zvavanoziva ivo kuti extradiction yaComrade Nyoka Yemabhunu kuvaisa mumaoko ezvigananda, Zvigananda they need musoro waComrade Nyoka Yemabhunu. Those people, they are killers. We know them, we don't trust them, we don't want to play with them. Hativasekereri, they are not our friends. So maZimbabweans ese ngaazive kuti hatichadi kuramba tichisekerera Zvigananda. Avo vanongoramba vachingoti mbinga mbinga, vanhu vachiba mari dzegoridhe vachiuya vachishaina pamberi penyu, hatichazofari nazvo. Pachaitika mamwe maprogramu pekuti mbinga yapfuura, ignovai wapfuure waende kumasowe kwavo wachienda kunoita zvavari kuita. Wekunana Scotland vanenge vachienda kusoka muchitaura Scotland, iye hachikutaurirai zveshuwa kuti ndoba goridhe, asi kana ndaba goridhe ndinouya ndoshiya nemi mari yacho, imi mosekerera moomberera maoko. Vanhu ivavo vanofanira kuendwa kurehab. Ndiri kunzwa programu dzemarehab dziri kuitwa kuZimbabwe. Shuwa tichabata vamwe vanhu tikavaendesa kurehab kuti pfungwa dzavo dzishande, ndo vanhu vari kutidzosera kumashure. So nepfungwa dziri kushanda dzisingadi rehab, ngatirambe tichibatirana tiri pamwe, ngatigoverei shoko ritekeshere risvike kune nzvimbo dzese. Muzivise marudzi ese, muzivise nzvimbo dzese kuti hatisi kuzobvumidza kuti Zvigananda zvibudirire panyaya yeextradition yaComrade Nyoka Yemabhunu. Ndo situation yatinayo, ndo message yatiri kugoverana pano. Mamwe maadmin vachanga vachikupai vachisimbisa neurongwa hwatiri kuita. Takafara nezuro vana Comrade Mudzingwa vakatipa update yekuti vari kumhanya sei nenyaya yeprogram, vakatiwimbisa kuti vachange variko kudemonstration. Nevamwewo vari kutiwimbisa kuti vanenge vari kudemonstration, mufaro wedu kuzosangana ikoko. Right. Isisu tinotungamirirwa naMwari, isisu tinotungamirirwa nedenga. So musatye kuuya kudemonstration muchifungidzira kuti Zvigananda zvinounza masnipers anenge achitraya kuda kuti ataka. Isisu hatiatakwi nezvigananda nemasnipers avanotuma, tinoatakwa nemweya mutsvene. Saka ishu iripo ndeyekuti munhu wese ngaauye, because Mwari ndo watenderera programu iyi kuti iende mberi. Watiratidza kuti tibate information iyoyo yekutoti embassy is compromised. Hatina kungozviwana jekerere, takaratidzwa nemweya mutsvene vakatiratidza nekutisanganisa kune vanhu vari kuziva zvakaitika. Ndo saka tiri kuti pasi neembassy of Zimbabwe kuSouth Africa, pasi nevanoshanda ikoko,
pasi nezvavari kuita zvokugadzira mapepa nekunyora zvitupa zvisina musoro nekukonfema zvitupa zvisina musoro zvavari kugadzira pasi pemuti, nepasi nekutambira kuchioko muhomwe kunoitwa nevanhu vekuembasi, pasi nekusapota 2030 yavari kutaura nezvayo, pamberi nerevolution yatiri kutsigira, pamberi naComrade Nyoka Yemabhunu, pamberi nemaadministrators ari kutirongera kuti zvinhu zviende kumberi, pamberi naComrade Geza nemeseji yavanenge vachiti updata nenhungamiro yavanenge vachiita. Vamwe vanhu havasi kunzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei, but maconfirmations ekuti urongwa ndivanani vari kutungamira zvinhu izvi kuti muve neconfidence yekuti program iri kuenda kumberi muri kumaona. Zvinhu zvatisingachakwanisi kuita comment on pama-social media spaces, asi zvamunenge maona zvapostwa izvozvo nezvinenge zvafungidzirwa ndizvo. Saka tine vakatitsigira semhuri yeZimbabwe pachirongwa chatiri kuita ichi. Saka musatya, musavhundutsirwe nefamily yaMnangagwa nevana vake vanenge vachitraya kuda kudhifenda family yavo kuti irambe iri papower, vachishandidzana nezvigananda kuataka vana veZimbabwe. Havana simba pamusoro pevana veZimbabwe. We are numbers, we have the voice, we will win and conquer and bring the better Zimbabwe yatiri kutarisira tese back, kuitira kuti vana vedu vari kunze kwenyika vakwanise kuronga maretirement avo, vakwanise kurongawo kuti maprojects avanoda kuita back home ndeapi. So ngatirambe tiri tese macomrades, muve neusiku hwakanaka. Isisu kunoku takasununguka, we are very safe, pasi nezvigananda, pamberi mberi nerevolution. Tatenda.